Panguva ino ikobuda mavisions nemavisions pane pamwe chete nemaspeculations panhau yeappointment yaGeneral Philip Valerio Sibanda into the ZANU-PF Politburo. Panguva inoyi hazvina kumira zvakanaka. Pane nhau dziri kusekuleta dzichitenderera dzichiunikwa kunzi aiwa kungoya panguva ino achiappointiwa into the ruling party decision making board hazvizi ngori nyaya yeappointment but pane a crucial role yaanofanira kuplaya. Asana midamba ashika mudatogwa panguva ino inovakomana veUnder 2030 kuti subscribe ole got on the bell icon tinoda pahendo asvikira zvakanaka ndamudanyora achiti there is a plot to divide the army and the retired generals by layering, bribing and poisoning them. Svikananda reportedly plans to use General Sibanda in this scheme. Military generals must be allegiance to the constitution. Do not let yourself be used or killed. Ndo madevelopments ari kuda panguva ine achionekwa kunzi aiwa Svikananda zvaronga zano ende panguva ino the most prominent person waona kuti akakwanisa kuexecuta the plan ndo General Sibanda vamuri kuona ava akapointwa into the ZANU-PF Politburo. Panguva ino chinzi ndo maplans aripo ada kuitiwa kudivide the army pamwe chete nekubriba vamwe vachi eliminate vamwe vachisakatiswa. Madevelopments ari kuda panguva ino ari kuno kunzi nhau yevision 2030 haina kuchipa. Kana comment section medu kubudisa mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Musasubscribe or like pamwe chete turn on the bell icon.